don't know what's happening. So even if this is a genuine like will even last for long because of remember one episode about 20 but sort of full it's like Rosa one entry quota over fishing in the bunch of know with the vessel of like Gemini will he even last to the game because of now right now is the best thing. Chine I could trend and doing him to not go trend this afternoon event. I don't know to not go trend than Gemini. But really last doesn't need any problem in near knowing how to go to one demand but one what that a certain period of time you will be this big thing then after I produce on a pair to Jimin like Utoda Sana Kungan like and then now no if in something concrete like if I record cares so fair unachituchinesa uchifara na if zvanga itisa zvanga zvasitachimna andrea yavo zvikananga because of and but when you the one nga thanga bathu vanje vakuri kuti mumwe misa because of kuona uri ukuita mini which is not rikutohamba zvine zvazifetso if hangaita something avasa trend in the future udaita mini guy utova naso zvinakade zvifara zvine zvitava touchable zvine ridova rakade zvisezana uri angadeva kutrenda zvino mara if for the next 6 months avakati trend then after that avotsina mutukai ndiminishishitira rakatsetsa rito ridi kusoro udotova nazvino zvakufarana and zvipio zvito zvine if izvo zvasachimbira and zvipio zvine zvito zvine adova kuditika ngazvo kungwana ndechipio chiti chine ukuchita chine chitozura chine achidependi kauri ave relevant kungwana like having something like business or something kungwana ora riteuzore ene munhu woplana mene mana ururi kupura ene munhu like musuzira nditi ava kutisaiza kuti chekore izvi zvinoenda kuita because of rikasiri go down a bro uri ukuti advertise una vatu kunende yavo ila ntukungwana so we really have to check uri ene munhu after a certain period of time ene munhu ndopakadeva relevant asava if zvangaita asava relevant ene munhu utova ofara mberi chandani ndichipe chitu chine andokuditika ngacho chine adova kuchamburi ndori ndi relevant ndichachipinga nda create something that is solid chine chitova chikade pusha for the next years chine ndichada kunochirisa because of how chinomwira mbra udodiva ari kudinya kumbona chimwe unola mbra kuwakale na kalende if so this as several relevant at some ndizo ndorado rutomo wambo mutho and I mean uzone evela rutovo kudiyamba mutho because of arshavuna family ni yavana yokumbona so really uri naida munhu anzirefasa atenga zaudori if izvo zvangafana ndizoita kungwana zvikanjeka zvizonga wesebisiri ukadova even though vatu rachingari mini mana una youtube yaifata the time ye ava relevant kungwana even though zvinaseva relevant mara una youtube yaifata ye aita charidenga kungwana so really don't know uri udoita yamini mana ringatsisa kuhamba mara uri se uri udoita yamini